Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano pasi muFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi wakadii zvako mwanangu, ndinokumbirawo kuti uzondipostera kanyaya yangu ameno kana nyaya yangu yechiita. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 57 years ekuberekwa. Ndikurarama ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa, but kuti ndinge ndichizosvika pakuuya kunoku, it was because ndakaurayisawo friend yangu. Nefriend yangu tainge tichitawo zvekufamba tichitengesa mumabhawa. Ndakakurirawo muchitungwiza, but friend yangu uyu ainge achigara muGlenora. Saka mukuzonowirirana ndomatakabva tazopfuurirana kuti taifanira kuti tinge tichizoita zvechipfambi. Then ndokubva tatanga kuita zvechipfambi patainge tichitori vana vadiki chaizvo. Saka taiwanzokudanana nevarume vanenge vaine mari dzavo. Kudzamara tichizotomitiswawo ndokubva tambopindawo muzvimamereji zvedu zvefeki, but kubasa hatina kuregedza kuenda. Taingoramba tichingoita izvozvo zvekukechesa. Saka friend yangu manje iye aiva nelaki. Saka zvataiwanzokuita ndezvekuti aiti akambodanana nashuga daddy vake, then aizoti kana ava kusada shuga daddy vake vaiva, ndopa aizoti kuna shuga daddy vake, kukamfana kangu haukadi here. Then uya nekuda kwekuti anenge arambwa, ndopa aizongobvumawo kuti alright, it is fine. Saka ndaingogara ndiri munhu wekuti ndinenge ndichingodya marudzi efriend yangu. So akazotanga kudanana neumwe murungu. Mistake yakaitwa nemurungu uyu ndeyekuti akabva azondiudza maplans awo avainge vainawo, as in vaifanira kuti vange vachizoya vose kunoku, but ndini ndakazogumisidzira ndazochata naye murungu uyu mushure mekunge ndaurayisa friend yangu. Saka that is what I did mukomanashi. Saka ndakarwadziwa. Murungu aye achindoudza kuti me and your friend we are planning kuti we are supposed to go and get married, but akati arikuda just a simple court wedding because asikuda kuti vanhu vazhinji vange vachizozviziva. Ainge achida kuti vanhu vazozviziva mushure mekunge azounzwa kunoku kwandakazounzwa nemurungu uyu. Ndikabva ndati saka she hates me that much zvekuti haatokwanisi kungondiudzawo kuti I am about to get married. Akabva nditi she said she has her own private reasons and anotya kuti someone might bewitch her. Ndikabva ndati iri bewitching, that is what I am going to do. But ndichitaura kudaro ndainge ndotaura zvangu mumwoyo mangu. So mukomanashi ndakabva ndachizoenda kune vamwe vatete vangu. Vatete vangu ava vainge vakaroorwa kunyanga uku. Ndakaenda ikoko because ndo vaimbopota vachindipa mishonga yekuzvigezesa kuti paya paunenge uchitengesa muviri wako maclients mazhinji ange achiuya kwauri. Ndakasvika kuya ndikabva ndati vatete nyaya iripo ndekuti ndoda kuendawo kuchando, but munhu anokwanisa kungondiendesa kuchando murume umwe uyo ari kudanana nefriend yangu. Saka ndizive kuti pane imwe mishonga here yandinokwanisa kugadzirirwa yekuti ndinge ndichikwanisa kuzomutorera murume wake, but ndoda kuti zvinhu zvacho zvinge zvichizoitwa very fast iye asati achata nemurungu wake. Saka vatete vakabva vati tongomuurayazve. Saka pavakati tinongomuuraya, ndakatongofungidzira kuti maybe she was just joking. Vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichizouya naye friend yangu sezvo iye ainge agara achivaziva, ende taiwanzokuenda tiri tose tichinopiwa mishonga yekugezesa neimwe n'anga yainge ichigarako kunyanga ikoko. Mukomanashi takazoenda tose paya sezvo ainge ari munhu ainge achigadzirira zvinhu zvake, haana kuda kundibudira pachena. Ndobva taenda kuya. So takati tasvika kuya takabva tanzi umwe nomwe aifanira kuzoita dare rake ari ega. Ndini ndakatanga kupinzwa mumatare, but taiva vanhu vainge vachitozivana. Ndakabva ndazonzi mhepo yainge iri pandiri yaifanira kuti inge ichizorasirirwa pane friend yangu. Saka makore acho iwawo kwainge kuine imwe $100. Ndakabva ndanzi mari iyoyo ndiyo yandaifanira kupa friend yangu kuzomupa kwandinenge ndichizomuita, then ndinenge ndichitorasirira mhepo iyaya paari kuitira kuti ange achizongoramba ari munhu anenge aine minyama. So takazoti tava kudzoka kuHarare, ndakabva ndachizomupa 100 iyaya, ndokubva aitora mari iyo ndichimuti do you still remember kuti ndine imwe mari yako iyo yandinokukwereta mari iyi. Already ainge akaudzwa ndinganga iya kuti aifanira kuzodzoka ari ega because dare rake rainge rakakurisa, rainge risingakwanisi kuzopedzwa at the same time. So takadzoka kuHarare, I think takagara
for about 2 weeks. Apa mazuva ake ekuti anga achienda kunochata nemurungu wake ainge oswedera. I think wainge wasara about 1 week and a half ndopa akabva amhanya achidzokera kunyanga kuya. Akazoti aenda kuya mukoma ndopa akabva azonopondewa, but ndakatoudzwa kutoti mabhinya awa ndini ndaifanira kuti ndike ndichizomabhadhara acho ainge achazotsvakwa nen'anga iyaya, nekuti hanzi mabhinya awa aitofanira kuti anga achibva kuMozambique obva auya muzimu then obva azombogara pamba pavo sekuru vaivai. Handizive zvangu kuti iye vakamuuraya sei, asi chakandishamisa mukoma ndechekuti mushure mekunge ndachata nemurungu uyu ndobva afanirwa kutungamirira achiuya kuno kunyika kwatiri kuti ange achikwanisa kuzondigadzirira zvekare mamwe mapepa nei. All that mattered was that we were now a married couple. Saka murungu uyu ndizonosvika pakuchata naye ndine mimwe mishonga iyo yandakamuisira mudrink. Since at that time friend yangu ainge atonzi she has gone missing, saka he was really depressed. Apa ndainge ndichimunyepera ndichimuti iwe munhu uyu ari kunzi she has gone missing akatotizira, because akandiudza kuti iwewe when you were flying from your country coming to Zim, that was when she discovered kuti already she was pregnant for another guy. Saka nhumbu iyoyo handizivi kuti akazoibvisa here kana kuti hana. Murungu uyu akachema mukomana munozviziva nekuda kwedepression, achitanga kundiverengera mari idzo dzaaipota achimutumidzira uye zvekare nezvose izvo zvaainge akamuitira nevabereki vake. Ndikabva ndati nyaya ingoripo shandi yekuti iwewe hapana paungambodzokera usina mukadzi. I am here, I am cool, I am looking for a man who can change my life. Akabva anditi are you serious? Mishonga iya zvino yainge yoshanda. Ndikabva ndati hongu I am serious. If you do this for me, I will treat you like a king for the rest of your life. Komanashi akafara murungu yauya ndokubva ataita bonde redu, then akabva atoti you know what, we need to go and get married now. Ndakaseka zvangu ndikabva ndati zviite because it's already late, let us wait for tomorrow. The very next morning mukoma akanditi tsvaka mawitness. Saka ndakatora mamwe macousins angu ndobva taenda tikanochata. Those were standing as the witnesses. Then imwe witness yake takatoitawo zvekutongotengerawo umwe murungu who was a tourist at the same hotel where we were. Ndokubva ndatochata paya. He then returned back to his country. Chakandinetsa ndechekuti murungu uyu akati adzoka kunyika kwake, ini ndakabva ndazoenda kunyanga kuya ndakashamisika because ndakatoona kutoti mamwe mabody parts ainge aripo ainge achitori fresh mukomanashi. So ndakanzi ndaifanira kudya moyo wefriend yangu, in which I did. Zvino zvekuti nanhasi uno zvinondirwadza, munoziva, like it was a totally satanic act. Vanhu vanongoti zvavo satanism, but you have no idea. You have no idea of what Satanism is. You can just imagine moyo wefriend yako wobikwa uchitoziva kutoti uyu moyo wemunhu, wodya moyo wemunhu, your best friend. After that ndikabva ndanzi ndaifanira kudya sikarudzi yake mukomanashi ndiyo yandakadya isina kubikwa. It was not an easy thing to do. Zvose izvi zvainge zvichiitirwei hanzi murungu uyu nekuda kwekuti aida stereki friend yangu ndaifanira kuti ndike ndichidya moyo wake. Like nanhasi uno murungu uyu madiro anondiita, when he is looking at me haaone inini, anoona friend yangu, like very very spiritual. So ndozvandakaita izvozvo, ndakadya moyo wake wainge wakabikwa ende wainge wakabikwa usina kuiswa salt. Then ndokubva ndazodya sikarudzi yake iyo yandakadya raw. Sikarudzi yake yakandiremera kuti ndinge ndichiidya. Ndakaidya kwemazuva anokwana kuita maviri. Kana ndichiti sikarudzi yake ndinoreva zvimatama zvezvya zvepasikarudzi yemunhukadzi nezvidhori, nzeve dziya, ndo dzandakadya idzodzo kwemazuva awo anokwana kuita maviri. Ndaita zvekurumirira pashoma nepashoma. Since it was raw meat, moyo hawo wainge uri nani, because sechinhu chainge chabikwa it was far much better, because waingoziva kuti ndiri kudya moyo wemunhu but at least unenge wakabikwa. But kuzodya manje nyama mbishi yaunyazoziva kutoti nyama iyi inyama yemunhu, that is the most difficult thing that I have ever done in my life. Zvadaro mukomanashi murume uyu
kugara naye akabva azotanga kuita go crazy over me, and then he made sure kuti I came here. Ndakabva ndauya kuno ndokubva ndamuzvarira vana vaviri vatinavo, and then I said I have secured my future. But mukomanashi gore rinori richitanga ndine imwe cousin sister yangu uyo akashaika. Like munoziva vanhu vanonzi vainge vaine mari. This cousin sister of mine, he was married to this other guy, but as the second wife, this guy has a position in the government. Ainge achitongo rojerwa kuChina, that was where she was staying. Pano nepapo ndo paimbodzokera kuZim, but mostly murume ndiye aingogara achingoenda kuChina. Munoziva vanhu vanonzi vainge vaine mari. My cousin sister had so much money. I think mari yakatowanda kutodarika mari yemapresidents chaiwo. But when she passed away, takati tichinomuvika, when we were busy placing a tombstone, that was when I saw kuti zveshuwa zvezviya zvakataurwa namambo Solomon kuti zvose hazvina maturo. Pasi pano pezuva zvose izvi zvatiri kuita mukomanashi hazvina maturo. Tinokwanisa kudzikwira ndege idzi tichienda kumavacation, tichidriva motikari dzakanaka mhando nemhando, but at the end of the day zvose hazvina maturo. Zvose zvandakaita mukomanashi ndichizviudza kuti I am securing my future. Hongu ndakauya kuno and I am really enjoying my life, married to my white old man. But when I look at life now that I am this old, ndava kuona kuti zvechokwadi zvose hazvina maturo. Kana mukapostawo nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera mucomment section. Ndichinzwawo kuti mhuri yeZimbabwe ichati kudii. Yambiro yangu to all the young people out there is that, first of all, when you want to do something big in your life, do not inform anyone, and also make sure that your partner does not inform anyone. And to all the other young women out there who think kuti kutorera umwe munhu wake, you would have achieved a lot in life. At the end of the day, even if you enjoy life like the way that I have enjoyed, but you will never have comfort in your heart, because unenge uchiziva kuti ndakauraya shamwari yangu. Ndinoti kana ndakatarisa murume wangu ndinomutarisa sodzimwe nguva zvokuti anozvika pakundibvunza kuti woman, are you okay? Ndobva ndatanga kutovhunduka kuti what was I thinking about, because ndinenge ndava kuti saka ndakatouraya shamwari yangu ndikatodya moyo wake nekuda kwekuti ndaida murume wake. But that is the way that it is. Handizivi hangu kuti in the next life what kind of a human being am I going to be. Munoziva kuti kune zvimwe zvivi zvekuti unoti kunyange ukada kukumbira Mwari ruregerero. Like in my own case, ndinotanga ndichiti kudii, because for me to be totally repentant of the things that I did, I have to get divorced to this man. Ko vana ava vandakamuzvarira murungu uyu vanoendepiko? So I can see kuti I am a woman who is going to die in sin. Mkomanashi, I am so scared. I am living a life that is always filled with fear and terror. Ndinotya kuti nerimwe zuva when I go for my medical checkup ndobva ndanzi une cancer, maybe cancer yemumabreast kana kuti cancer yemudumbu kana kuti chirwere ichi. Like kune vanhu vakawanda vanorwara nedementia. That is the most scariest thing that I am scared of, having dementia, because hanzvadzi yemurume wangu right now, she is going through that same process, and she has forgotten her kids. My husband, even I, when I go to visit her, she thinks kuti I am one of her maids, and that is the most scariest thing that I have ever come across. Saka ndinozvibvunza kuti saka when it comes time for me to leave this earth, ndichafa sei? Ndichangomuka ndakafa here? Am I going to suffer? Is God going to make me to suffer so much zvekuti vanhu vanozogumisiridzira vava kuti uyu dai hake achifa nekuda kwekuti anyanyisa kurwara? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Vanhu vane zvivinda komana. Can you just imagine kudya moyo wemunhu? Zvakangoma hazvo veduwe. But let us thank God kuti most of the things that happened in the past, they are getting exposed.
ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavhika chitupa changu. Inini ndine secret yangu iyo yandiinayo. So right now ndasvikawo pastage pekuti ndava kuda kuroora, but dambudziko riri pandiri mukoma nderekuti inini ndine bhora 1. Dawo kubvunza kubva kune varume vakasikwawo sei kuti kana uine bhora 1 unokwanisa kuzvarisawo here. I am a young man who is aged 22 years old. Vamwe vangu vose vandinotamba navo vatova nevakadzi nevana. Inini I am scared. Ndinotya kuti kana ndikazoroora zvimwe kuda ndinenge ndisingazvarisi. Saka ndida kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti kana uri munhurume chingaitawo kuti unge uchiona not like through kuita bonde nemunhukadzi, kungoonawo kuti ndinozvarisa kana kuti handizvarise, ndezvipi zvimwe zvaunokwanisa kuti unge uchiita? Ndatenda ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kune mwanakomana uyo. Ngatizame tinge tichitaura naye mwanakomana uyu mucomment section. But I think my dear brother, you can still get married and you can still have a child. Asi ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section.